mega chinyarara usa atidi kutirana mapesa nawo atita pesa nawo kutapinda na kuti pakera chako uri munhu akanaka but wakuta mazuva zvakaipa atidi zvokuti unondiendesa kumberi kuda ndatitsandiendesa kumberi aurwenda tokurova handiri kuwa nechibhadhera unorwa nechi nomukusudza nokusa pasi pemusoro inini kana basi ndakuita kusiwa nenini mudzamu wako Hwezha paiwa Parkerson Hwezha ndo wanoruwa zvaidza kutsudza unodiwa nevanhu kufonwa inini ibamba kushengetwa ukuwa raisi iwe mbana sataura zvokuendera kumberi kwandiri sandiende kumberi yeye ndikutaurira namwari kudai so sandiendere kumberi ndokuda ndandisina kusiya usina indotokuda ndandisina kusiya ndandakakusiya iwewe wada kusechwa nemashuma ndikanza kuti mufana wamutesubalance yangu nemusi unoda kusvika uchiwambama kuzedzisa nokuziya ndikamira ngati chizi kanzwa pafoni ndaenda kuzoti iwe usakushima foni inini kudzidza pafoni inini andokatora foni watesa kwanhamo wokuwa mari kunobatira foni uritaura zvefoni aritaura nyaya dzekwagereshi ndasiyamswa kuti hanzi zvefaiti zvapinda panyaya hapasi kuriwa pana panomotaura nyaya dzesocial ZBC nyaya yefoni taura nyaya yefoni foni yakaita ikayakafamba sei right urikuona nyaya yefoni zvakaitika inini foni nekanaka murikuona mukomagereshi vakarwadziwa kuti kuda foni yako vanenge vakamboifona kanenge katatu kafoni ndopa yatadza kuringa kadzi kuda vakandibvunza takamira pa kadzi kuda foni yako iri kupi kati foni yangu shamwari pane pairi kanzi right kuda udaita zvokuninyebera kati foni yangu inini foni yako ndoziva kwairi hande kwairi ndopa taenda andezechwa mambaba ndakarowa yaka iri panapa yakasvika sei panamo aiwa ndakandisa kutengesa ndakasvika ipapo inini wewe vanhu vanokubatsira vari kunana kuti kwenyika vanokubatsira vanonga vachida kusaviva handina kuba chamani foni yangu yandakatenga inini nemari yacho ndati chimira ndichitaurire ndati wamboona zvaitandokupedza kutaura namo ndakamuchengetesa foni mukadzi wanhamo tresi ndiokumusha kweduka ndomuchianzati kati ndoda $2 ndoisitora foni yangu foni yangu ndakatenga ndega ndakatenga $10 ndakatenga ndega foni ndakatenga okay muok complex mukati muemeka mune futi mune shop yemafoni mwe ndaunganidzambari dzangu ndokutsika dumbu tataura zvaunongotsika siri ndatinyarara zvaunongoti saka zvafondo ndati fondo nenyaya yefoni zvapinda pata ndati zvikuenderera chii nyaya yekuti ndambafodzwa yani atotengerwa foni yemunhu ndakatenga ndiga atikuenderwa asi muzoti iwe haunombori mari iwe wakaremara iwe wakababa simbi paniki yapa pana tidzi wakaremara wakaremara wakababa simbi haunamira fonzo pasimbi ake anga asima hauna dzupura masimbi iwe eye ndiri kutaurira mbatata ndo ndawirana naye iwa ndiwirana naye ndawirana mbatata
ndatitawira namba tatawaira mbada blazi yangu savira sabona zvawaita bose munhu wesavira neblazi yangu aitotenda nini munhu wesavira neblazi yako ibe ndozvauri kutaura vati makore ako kwatawira Batata ndakauraya naye kudhara baba ndikonokuringana matena boxeni batata ndakauraya naye kudhara baba kwanga yangu 99 mubi uya nzibva kuti iwo takazokuona wanyika wakanoona nanyika wangasingandizivi ndaka ndiri mumakuda achikuru rudo dzore pese muzvamuri kana newewo ko wako iwe ko wako watukana kudhipikana madhora todai chitotukana madhora zvivisa dai nge pamadhora dai changa kutukana dai nemazvivisa ndii ani kurova handimurove handitoborovana aiwa inini handidi kuenderawo mberi ndatomurove ipapa kana achizondiwinavavakandirova hatidzosere tosumuka bcause ava uri ava wauri vavanhu ndakadavo wanaya ndokwadza ndongomutora nomusapa rod takamuzvidza svika kuna pakendonakusienda muchisa purugwa una kubata masingo zuzuruzani ndondirova handikudzosera handiite vicious zangiti munhu akandirova nonousera nezvowatuka bcause inini unozvauti uri mufana mudikiseiwandinasahandisi kuda kutaura very much about that ndinganditori ndinewachoraiuki chero mwari kutozotora pamafoni vaanyore mafunokupe aiwa sandati mukoma handimudzoseri isikuedza kumudaita kuti aiona yauri kuita taura naba ngatingotaura vanhu vativotora handizipedza imbopedza nyaya yaarifonzo arifonzo akadaiso ndati arifonzo akadaiso kuita se akashaya nechi akati orati ndoda kuti utaurirewe kuti chindambakudzwa chake chakaita ndechipi ndo zvakamureza wakazviona ndozvakabva kuchipatara akataura kuti akataura ndati baba munhu kana asingazive zvasingasiveka nyaya yafonzi kana asingazive tati hatina kutaura akavhotesa kunyaya yokutapa kuti ezvezvi akazongodzisiya takavarairwa akatisiya nguva yakanga yakwana saka iweunozati pane marufutu here panyika unoziva here pane tumarufu anditaurire ndiri kwasatani one ndiri kwawiki ndiri kwajesus ndiri udhisivi ndiri kwamwari kufora wamwari nerufu ndiri kwawikidi satani unoziva apa uri kutira kutaura kuti unokura akasanditaura saka uri kuti inini ndikafa ndikuenda kupiri aungambozvisirati kune tumarufusatani akanzi ane mapawa akada kudare kuna mwari akafananaaiwa zvapera asi mwari yeanzi vanhu vamwefonzo ndetakafa fonzo akafa nerufu rwuti wenzira ipi yauri kutaura kwaofonzi angari muroti munzira ipi angari kunzira ngerive risina kuchena yakangofana nengu yanga isina kuchena wakaiziva sei ndiani akakutaurira kutaura hazvina kudarizisa zvida kuda kukudzwa ezvekuti unoteerera mashoko vanhu vakuru vachitaura vanhu vakuru ausi munhu mukuru inini ndingakatopfugama ndigare pachigaro apa kandakagara pane majare mupengo kwete kuti munhu mukuru mupengo nemunhu mukuru zvakasiyana ekuti nopenga asi macheso akaudza songa yake akati vamwe vakaudzwa huri zashore mhumhu ndechitokulaina Thank you very much.
Yawa yapera. Yapera nyaya.